Job Sikhala aiwa achizojamuka manje ava against Zanu PF otaura mashoko okuti aiwa Zanu PF ikakupa order yekuti utevedzere don't follow that. Sadambe na mashoko atakwana Job Sikhala munomuziva nokuti vosubscribe like otina on the bell icon. Tipinda pa verified account yakanyora chiti when Zanu PF tells you to turn left, turn right. For the left turn will lead you to ruin. When Zanu PF criticize you for your opinions, rejoice for you are correct. When they arrest you for speaking out, continue speaking the same, for you are speaking the truth. Mashoko atakwana Job Sikhala chiti aiwa kana Zanu PF ikakukriticize ichikuti aiwa zvawataura zvisirizvo, rejoice chitofara unozotora chokwadi. Kana vachinge vakuaccusa, vakakukapture kana vakakuarresta, rega kunyarara rambo uchitaura nekuti uri kutaura the truth. Mashoko atakwana Job Sikhala chiti aiwa these Zanu PF people they are wrong. Anoti kana vakakuti tina left iwe tina right. Ndo mashoko atakwana Job Sikhala aya. Chimbopinda comment section medu mbotudza kuti munoti kudipa musoro mashoko ake. Aiwa noti musakano subscribe, like, channel on the bell icon.